Good evening to all and welcome. Tinokuchingamidza mese. Can't hear Gabriella. Start our meeting. Taakutanga musangano wedu. Let us pray. Let us have a silent prayer. Tichatanga nemunamato werunyararo. Amen. Amen. So once again, hi to everyone. Toda kuchingamidza munhu wese. And happy Sabbath for those that have entered into Sabbath. Sabata rakanaka kune vapinda musabata. I would actually like to start by welcoming all of you to the Brazilian camp meeting. Takutanga nekuchingamidza mese kumusangano wedu weBrazil. And I just want to say I'm very happy to open this camp meeting on behalf of the Brazilian ministry. Ndichingotanga nekuti ndinofara zvikuru kuvhura musangano uno on behalf of Brazilian ministry. And I'm also happy to share these studies with you all. Ndinofarawo kushare mastudies aya nemi mese. I just want to introduce myself to everyone. Ndinoda kungozviintrodusa kune munhu wese. My name is Gail. Zita rangu ndoitwa Gail. And I've been a volunteer for the last few years in Brazil, at the school in Brazil. Ndandiri volunteer kwemakore mashoma apfuura kuchikoro cheBrazil. It's my husband and my daughter Gabriella, who is the director of the school. Murume wangu nemwana wangu Gabriela ndo vanotungamirira chikoro. I just want to share Isaiah 6. Ndinoda kungoshare nemi Isaiah chapter 6. And it says, Inotaura ichiti, then I heard the voice of the Lord saying, ndakanzwa izwi raJehovha richitaura richiti, whom shall I send? ndianiko wandichatuma? And who will go for us? Ndiani achaenda pachinhambo chedu? And I said, here I am. Ndakapindura Here am ndichiti, I, send me. ndiri pano, nditumei. So why did I choose this verse? Sei ndachuza vhesi iyoyi? It's an opportunity to present this camp meeting. Mukana wekupresenta pamusangano uno. I was nervous, Ndaiva nekakutya, but then I remembered this verse. asi ndakarangarira vhesi inoyi. When God says, who will I send? Mwari achiti ndichatuma aniko? And I said, here I am, I will go. Ndikati ndiri pano, ndinoenda. So I hope we can all be blessed during these few days together. Tichakomborerwa mumazuva mashoma aya tiri pamwe chete. And learn from each other. Tigodzidza kubva kune umwe neumwe wedu. In both my presentations, I would like to share about false liberty. Mapresentations angu ese ndichataura nezve-false liberty. I would like to take us to where it actually all began. Ndoda kuti tidzokere kwazvakatangira. And the principle behind it all. Uye principle iri pamashure pazvo zvose. We know that it all started in heaven. Ndoziva kuti tese toziva kuti zvakatangira kudenga.
And there, this concept of false liberty came to earth. Ikoko concept ye-false liberty yakabva yadzika kuya pano pasi. And this has been manifested in a form of abuse and inequality. Izvi zvakaratidzika mufomu ye-abuse nekusaenzana kana inequality. And I'm sure most of us that have seen the Vesper studies done by Elder Tess Ndinoziva kuti vese vakaona ma-Vesper series akaitwa naElder Tess have been a blessing, and they have allowed us to look further into these topics. chaiva chikomborero ende zvakatidetsera kuti titarise futi zvakanyanya mumatopics iwayo. We will also take some concepts from the Vesper studies together with the articles posted on the media broadcasts. Tichatora mamaconcept zvakare kubva kuVesper series tichisanganisa nema-articles akapostwa pamedia broadcast. I actually don't know how many of you read these articles that are posted. Handisi kuti vangani vedu vanoverenga ma-articles aya anopostwa. But some of the points I will read today and tomorrow, these will be based on some of these articles. Mamwe mapoints andichaverenga nhasi namangwana anenge ari nechekuita nema-articles iwaya. So we're going to start reading a quote by Ellen White. Tichatanga nekuverenga quotation raEllen White. And we will see how this false liberty was introduced. Tozoona kuti iyi liberty yemanyepo iyi yakaintroducedwa sei. So let's open now GC 531.1. GC 5. Ngatiendei kuna Great Controversy 531 ndima ya1. Okay, so let's read. With the earliest history of man, Satan began his effort to deceive our race. He who had incited rebellion in heaven desired to bring the inhabitants of the earth to unite with him in his warfare against the government of God. Adam and Eve had been perfectly happy in their obedience to the law of God, and this fact was a constant testimony against the claim which Satan had urged in heaven, that God's law was oppressive and opposed to the good of his creatures. And furthermore, Satan's envy was excited as he looked upon the beautiful home prepared for the sinless pair. He determined to cause their fall, that having separated them from God and brought them under his own power, he might gain possession of the earth and establish his kingdom in opposition to the Most High. Nenhoroondo yekutanga-tanga yomunhu, Satani akatanga nhamburuko dzake dzokunyengera dzinza redu. Uyo akanga anazvo akanyandura kupandukira mudenga, aida kuunza vagare pasi kuti vabatane naye. Hondo yake yokurwisana nehurumende yaMwari, Adamu naEvha vakanga vaine mufaro wakawanda mukati mekuteerera mutemo waMwari, uye chokwadi ichi chaive uchapupu hunoramba huchipesana nezvakataurwa izvo Satani akanga akurudzira mudenga, kuti mutemo waMwari waidzvanyirira uye uchipesana nezvakanaka zvake zvaakasika. Uye zvakare shanje dzaSatani dzakafara paakatarisa musha wakaisvonaka yakagadzirirwa vaviri vasina chivi. Zvino wakafunga kuvaparadza kuti avaparadzanise. So we all know that the warfare against God all started in heaven. Awane nhaka yenyika uye pano achisimbisa umambo hwake achipikisana nokumusoro. From the beginning, Lucifer had tried to make the earth believe that God's government was one of oppression and has been determined to destroy his law.
hondo iyi yakatanga kudenga. Satani kubva pekutanga aida kuti vanhu vaende pahurumende yake yeudzvanyiriri, uye akanga akasimbira chaizvo kuti adzikisire mutemo waMwari. So what was God's law? Saka mutemo waMwari chaiva chii? Was the law of equality. Aiva mutemo weequality. Lucifer made everyone in heaven believe that in the government of God there is no freedom. Lucifer akabva aita kuti vanhu vese kudenga vafunge kuti muhurumende yaMwari hakuna rusununguko. This means that the law of God was equality over above freedom. Zvoreva kuti mutemo waMwari wakanga uri equality pamusoro pefreedom. But that wasn't good for Lucifer. He wanted to invert the order. Asi kuna Lucifer zvakanga zvisina kumunakira, aida kuti kupidigura order yakanga iripo kudenga. Lucifer interpreted the law of God in his own way. Lucifer akaturikira mutemo waMwari nenzira yake ega. And to do this, Lucifer used a false stream of information. Kuita izvi, Lucifer akashandisa stream information yaiva yemanyepo. And at that point, the angels had to go through a test and decide which government they actually wanted to follow. Panguva iyi ngirozi dzakaenda through test vachifanira kuzosarudza kuti vaizotevedzera hurumende ipi. So that is the test that passed from heaven onto earth. Saka ndicho test yakabva kubva kudenga ikadzika kuya pano pasi. A test above equality, above freedom. Test ye-equality iri pamusoro pe-freedom. Biggest focus was to eradicate equality and introduce false liberty. Donzvo raLucifer rakanga riri rekudzima equality introducer rusununguko rwenhema. Lucifer had all the freedom. Lucifer akanga aine freedom yese. But his problem was that he not use it to promote equality. Dambudziko rake nderekuti haana kuishandisa rusununguko urwu kuti apromote equality. Continue by reading SR 14.2. SR 14.2. Tichaverenga kubva kuna SR 14 ndima ya 2. SR 14 ndima ya 2. Concealing his real purpose, he assembled the angelic host. He introduced his subject, which was himself. As one aggrieved, he related the preference God had given Jesus to neglect of himself. He told them that henceforth all the sweet liberty the angels had enjoyed was at an end. For had not a ruler been appointed over them, to whom they from henceforth must yield servile honor? He stated to them that he had called them together to assure them that he no longer would submit to this invasion of his rights and theirs, that never would he again bow down to Christ, that he would take the honor upon himself, which should have been conferred upon him, and would be the commander of all who would submit to follow him and obey his voice. Achivanza zvinangwa zvake chaizvo, akaunganidza boka rengirozi akasuma nyaya yake aiva iye pachake. Sezvo mumwe aishungurudzika, akarondedzera zvaidiwa naMwari kuna Jesu, kusava nehanya kwake. Akavaudza kuti kubva zvino rusununguko rwose rwakanaka rwakanga rwava nengirozi yakanga yava pamagumo, nekuti dai pasina kugadzwa mutungamiriri pamusoro pavo wavaizofanira kubva zvino anofanira kupa rukudzo rwouranda. Akavaudza kuti akanga ava
kumuunganidza pamwe chete kuti avasimbise kuti haizobvuma kupindira uku kwekodzero dzake nedzavo kuti haambodaro. So how does Lucifer describe this all? Pfugamai zvakare kuna Kristu kuti azviwanire Lucifer describes liberty as being sweet. narwo. Lucifer anotsanangura freedom sekunge iri sweet. It says it was coming to an end. Aiti yanga yakuzosvika pamagumo. For him and the angels. Pakati pake nengirozi. We see from the beginning, you have these two governments promoting themselves. Kubva pekutanga tinoona hurumende mbiri dzinenge dzichikurudzira. To the angels so that they could fail to come to a reasonable and sensible conclusion. Kuti ngirozi dzitadze kusvika paconclusion iri reasonable uye iri sensible. As to what the reality was. Kuti chokwadi chakanga chiri chipi. And that's the same that we are living today. Ndo nguva yatiri kurarama nhasi. Choices of promoting false liberty. Sarudzo dzekukurudzira malibati enhema. Are the ones that contribute to the earthly government without equality. Ndiwo anocontributa kuhurumende dzepasi rose dzisina kuenzana. We contribute to a government without true human rights. Zvinocontributa kuhurumende inenge isina human rights echokwadi. Using our false streams of information to promote this. Vachishandisa false streams information kukurudzira izvozvi. Or freedom equals less equality. Freedom yakanyanya zvinobva zvaenzana kuti equality yodzikira. Because freedom has been put above equality. Nekuti freedom inenge yaiswa pamusoro peequality. Angels, what did Lucifer do? Lucifer went to Eden and continued his lies by deceiving Eve and Adam. Abva kungirozi, Lucifer akaita seiko? Akadzika akauya kuna Adam naEve, akaendera mberi nemanyepo ake, akavarasisa. Continued to do this throughout history and continues to do it today. Akaramba achienderera mberi kuita izvozvo munhoroondo yese yepasi rino anoramba achienderera mberi mukuzviita muzuva ranhasi. As we continue constructing this behavior of Lucifer in heaven, patinoramba tichivaka behavior yaLucifer ari kudenga iyi, we will see how it will all take us to the false liberty today that we are living in. Tinoona kuti zvinotisvitsa sei false liberty yatiri kuona iri kuraramwa nhasi uno. So let's continue by reading GC 534.2. GC 534.2. So that's GC 534.2. GC 534.2. Satan is seeking to overcome men today, as he overcame our first parents by shaking their confidence in their creator and leading them to doubt the wisdom of his government and the justice of his laws. Satan and his emissaries represent God as even worse than themselves in order to justify their own malignity and rebellion. The great deceiver endeavors to shift his own horrible cruelty of character upon our Heavenly Father, that he may cause himself to appear as one greatly wronged by his expulsion from heaven because he would submit to so unjust a governor. He presents before the world the liberty which they may enjoy under his mild sway
in contrast with the bondage imposed by the stern decrees of Jehovah. Thus he succeeds in luring souls away from their allegiance to God. Satani achizama kukurira vanhu nhasi sezvaakaita kune vabereki vedu vekutanga, achivazungunutsa confidence yavo pane musiki wavo, achivaita kuti vaende munzira yekudhauta Mwari neruzivo rwake nehurumende yake uye nejustice mumutemo yake. Satani nevanyengeri vamwe vaanoshanda navo vanorepresenta Mwari kunge ari wese kupfuura ivo pachezvavo, kuitira kuti akwanise kujustifya rebellion yake yaakaita. Munyengeri uyu mukuru anozama kuti ashifte utsinye hwake hwese nekarekta yake achiiratidza kunge ndiyo karekta yaMwari, kuti iye aratidzike sekunge ndiye akakanganisirwa zvikuru akadzingwa kudenga nekuda kwokuti vanhu havana kuzvisubmita pamberi pehurumende yake. Iye anozviratidza If we kunyika look into the way Lucifer Nelibert. continued promoting these false freedoms on earth, tikatarisa nenzira iyo Satani anoramba achienderera mberi kupromota mafalse freedoms aya pano pasi, we can look into the laws set up by governments. tinogona kutotarisawo mitemo iyo inogadzirwa nehurumende. Laws seem to be good, Mitemo iyi inoratidza kunge inenge yakanaka, but they're not practiced. asi haiiswi mukupractice. Speak of gender, Totaura nenhau dzegender, nationality, nationality, belief, chitendero, ethnicity, ethnicity, sexual orientation, sexual orientation, characteristics. The university of rights is being contested across much of the world. University yemarights iri kukwikwidzwa, vanhu vachipikisana nayo pasi tenderere. It is under broad assault from terrorists, Iri kuwana maassaults akawanda kubva kune materrorists. it is under broad assault from terrorists, Iri kuwana maattacks akawanda kubva kune materrorists. Syrian leaders, Matungamiriri Authoritarian nechimusimba, leaders, vatungamiriri vanotungamirira nechimusimba, populist, and those who claim to back traditional values. neavo vanokurudzira matraditional family values. Seem only too willing to sacrifice varying degrees Nemadegrees akasiyana siyana. the rights of others for the sake of power. Vanosacrifice marights evamwe vachiitira kuti vawane simba. Combined influences has grown at the expense of the liberal order. Mainfluences akasiyana siyana akawana kubatana vachitsikirira liberal order. Critics also tell us that we differently. Vanokritisaisawo vanotiudzawo kuti Critics also tell us we must begin to think differently. vanokritisaiza vanotiudzawo zvakare kuti taakufanira kutanga kufunga zvakasiyana. To accept that we cannot demand that every country ensures freedom for gays, Kugamuchira kuti
hatifani kubvuma kuti nyika dzimwe nedzimwe dzibvume freedom yevanhu vari gay. Or trans people, vari trans kana vari lesbian, and uphold women's equal rights to make their own decisions about their lives. vachisimudzirawo ma-equal rights emadzimai kuti vapewo ma-freedoms kupfuura That we ma-rights should avo, accept kuti vanhu that is vanofanira global kugamuchira culture kuti ndiyo global culture, religions or belief systems ma-religion kana ma-belief systems, and allow local authorities to define for themselves voti ma-local authorities ngaabvumidzwe kuzvidefinira vega an appropriate human rights agenda. ma-human rights agenda ari appropriate kunyika dzavo. What is an appropriate human rights agenda? Appropriate human rights agenda chimbori chii? So we need to take note of the importance here of local authorities. Saka tofana kuona kukosha kwakaita ma-local authorities. Further in the studies, we will see what is actually taking place today on these subjects. Nekuti tikaramba tichiendera mberi nechidzidzo ichi tinoona zviri kutoitika muzuva ranhasi muzvidzidzo izvi. Lucifer introduces the idea that governments are the ones that should define what is an appropriate human rights agenda. Lucifer ndiye anouya nepfungwa iyi yekuti hurumende ndidzo dzinofanira kudefina kuti human rights agenda iri appropriate ndeipi. So it's the same as saying that the states should define or the governors the way they wish to. Saka zvakangofanana nekuti ma-states kana kuti vatungamiriri vehurumende ndo vanofanira kudefina nenzira idzo dzavanonzwa dzakafanira. States can put into place laws and redefine freedom by their own interpretation. Kuti hurumende dzinogona kuisa mutemo dzodefina patsva freedom nekutsanangura nekunzwisisa kwavanoita ivo. So if you have your own freedom, Saka kana uine freedom yako iwewe, you can apply it in the way you want to. unogona kuiapply nenzira iyo yaunoda iwewe kuapply. That is why Lucifer tried to make everyone believe that their sweet liberty was coming to an end. Ndosaka Lucifer akazama kuti munhu wese afunge kuti liberty yavo yanga iri sweet, yanga yakuzosvika kumagumo. And his heavenly rules would oppress them. Kuti Mwari netonga kwake kwekudenga zvaizovadzvanyirira. So if we look into the world nowadays, Tikatarisa munyika mazuva ano, Declaration of Human Rights ratified declaration yema-human rights yakaratifiwa kana yakabvumiranwa in the year 1948 that says the following. Mugore ra1948 inotaura zvinotevera. Whereas recognition of the inherent dignity and of equal and inalienable rights of all members of the human family is the foundation of freedom, justice, and peace in the world. That's the first one. Nepo kuchicherechedzwa chiremera chekuzvarwa uye kwekodzero dzakaenzana uye dzisingachinjiki dzevose, nhengo dzemhuri yevanhu ndihwo hwaro hwerusununguko, kururamisa uye rugare munyika. Ndo yekutanga. Second one. Whereas disregard and contempt for human rights have resulted in barbarous acts which have
outraged the conscience of mankind, and the advent of a world in which human beings shall enjoy freedom of speech and believe and freedom from fear and want has been proclaimed as the highest aspiration of the common people. Nepo kusaremekedzwa nekuzvidza kodzero dzevanhu kwakakonzera zviito zveutsinye izvo zvave kuita zvakashatirisa hana dzevanhu, uye kuuya kwenyika umo vanhu vachanakidzwa nerusununguko rwakataurwa uye kutenda, uye rusununguko kubva mukutya uye kushayirwa. Whereas it is essential if man is not to be compelled to have recourse as a last resort to rebellion against tyranny and oppression, that human rights should be protected by the rule of law. Yechitatu, nepo zvichikosha kana munhu asingamanikidzwi kutora nzira senzira yekupedzisira kuti kupandukira udzvanyiriri neudzvanyiriri kuti kodzero dzevanhu dzichengetedzwe nemutemo. It is essential to promote the development of friendly relationships between nations. Yechina inoti nepo zvakakosha kusimudzira hweukama pakati penyika. Next point, whereas the peoples of the United Nations have in the Charter reaffirmed their faith in fundamental human rights, in the dignity and worth of human person, and in the equal rights of men and women, and have determined to promote social progress and better standards of life in larger freedom. Yechishanu, nepo vanhu veUnited Nations muchata vakasimbisa kutenda kwavo mune kodzero dzevanhu dzakakoshera mukuremekedzwa nekukosha kwemunhu uye mukodzero dzakaenzana dzevarume nevakadzi, uye vakatsunga kusimudzira kufambira mberi kwevanhu uye mararamiro ari Whereas member states have pledged themselves to achieve in cooperation with the United Nations the promotion of universal respect for an observance of the human rights and fundamental freedoms. Yechitanhatu, nepo nhengo dzenyika dzakazvipira kuita mukubatana neUnited United Nations kusimudzira kwekuremekedzwa kwepasi rose uye kucherechedzwa kwekodzero dzevanhu uye zvakakosha. A common understanding of these rights and freedoms is of the greatest importance for the full realization of this pledge. Nepo kunzwisisa kufanana kwekodzero nerusununguko urwu ndiko kwakakosha zvikuru kuti chizadziso chizere proclaims this universal declaration of human rights as a common standard of achievement for all peoples and all nations, to the end that every individual, every organ of society, keeping this declaration constantly in mind, shall strive by teaching and education to promote respect for these rights and freedoms, and by progressive measures, national and international, to secure their universal and effective recognition and observance, both among peoples of member states themselves and among the people of territories under their jurisdiction. General Assembly inozivisa Universal Declaration yehuman rights semwero wakafanana webudiriro yevanhu vose nemarudzi ose, kuti munhu umwe neumwe nesangano rose renzanga achengete izvi, kuzivisa nguva dzose mufungwa kuchaedza nekudzidzisa nezvidzidzo kukurudzira kuremekedzwa kweizvi, kodzero nerusununguko uye nematanho anofambira mberi enyika nepasi rese kuchengetedza kodzero dzavo, kucherechedzwa uye kucherechedzwa kwepasi rese
uye kushanda pakati pevanhu nenhengo dzenyika ivo pachavo uye nepakati So pemarudzi these enzvimbo declarations of dzavanotonga. human rights, they show us how types of laws applied to freedom can sound great. Saka madeclarations aya anotiratidza kuti malaws akasiyana-siyana anogona kunzwikwa ari akanaka munzvimbo dzakasiyana-siyana. When we look at it deeply, we see how patinozozviongorora much damage freedom could do. tinoona damage yakanyanya iyo rusununguko runogona kuunza. And of course, what we're talking about is the sense that if freedom is put above equality, zvatiri kutaura ndezvekuti zvakarerekera kuti kana freedom iyi ikaiswa pamusoro peequality. because the power of the Universal Declaration should be the power of ideas to actually change the world. Nekuti simba reuniversal declaration ndiro rinenge richifanira kunge riri simba rekuchinja nyika. Because it inspires us to continue working to ensure that all peoples can gain freedom, equality, and dignity. Nekuti zvinotikurudzira kuramba tichishanda tichiona kuti munhu wese anowana freedom nedignity neequality. We see how freedom is promised to the world in such a deceiving manner. Tinoona kuti rusununguko runopromiswa kunyika nenzira iyo inonyengera. But it's never put into practice. Asi haisati yamboiswa vanhu vasati Why? vamboishandisa. Because they misinterpret it. Nemhaka yei nekuti vanoiinterpreta zvisiri izvo. Lucifer did. Sezvakaitwa naLucifer. Had just emerged from the Second World War. Vachangobva muSecond World War. The world had just emerged from the Second World War. Nyika yanga ichangobva muSecond World War. And with the creation of the United Nations, nekusikwa kwakaitwa United Nations, spread hope. There was a widespread hope. Kwakava nekuspreadawo kwehope pasitenderere. That creating an international human rights framework kuti kugadzira framework yema-human rights iri inobata pasi rese. Protect people against future abuses. Zvaizochengetedza vanhu kubva kune ma-abuses ekumberi. Years later, makore anozotevera, and 70 years later, makore 70 anozotevera, there remains much more that needs to be done. Unotoona kuti pane zvakawanda zvichinenge zvichiri kufanira kuitwa. The world is still in a wild, has fullness in the world. Nyika ichiri pane hondo. The world is still a wildly unequal. Nyika ichiri isina kuenzana pasitenderere. And violent place. Uye ichiri nehondo dzakanyanya pasi pese. Rights and abuses are everywhere. Ma-abuses ema-equal rights ari pasitenderere. We should think that the human rights as something that we put on a pedestal. Tinofanira kufunga kuti ma-human rights tinofanira kutoisa pamusoro-soro. Above the fray of our normal
politics. pamusoro peframework yepolitics dzatinoziva dziri normal. But looking back to the drafting of the Universal Declaration of Human Rights, Asi tichidzokera mukunyorwa kwakaitwa mauniversal declaration ema-human rights, time, and even with the way now that human rights are invoked, pekutanga uye zvakare nenzira iyo ma-human rights akuinvolve, they are deeply immersed in politics. akanyudzwa zvakanyanya mupolitics And in the relationships of power that are prevailing at this time. uye mumarelationships emasimba ari kutekeshera zvikuru panguva ino. And the drafters of the declaration Vanyori vedeclaration iyoyi and the propagators of it nevanoikurudzira were some of the very same states that had been involved in brutality, ndo dzimwe dzenyika dzakanga dziri involved mune zvebrutality, colonizing, ndo vaikoloniza, raping, ndo vairepa, genocide, vaiuraya vanhu vakawanda wanda, massacring large portions of the world. Vachibata maportions enyika akawandisa. So the idea Saka pfungwa there might be such a universally, yekuti paigona kunge paine chinhu so the chinobata idea that there might pasitenderere. be such a universally Pfungwa yekuti panogona kunge paine chinhu chaizobata pasitenderere. agreed on list of human rights goes back thousands of years. Chineva icho list yema-human rights chaidzokera makore thousands akawanda mashure. Satan has managed to control this world and make us believe what is written Satan akakwanisa kukontrola nyika ino akatiita kuti titende kuti zvinhu zvakanyorwa declaration would be fair. I-declaration inenge isiri fair. Just like he made the angels believe that his new rules would be fair. Sezvaakaita kuti ngirozi dzifunge kuti mitemo yake mitsva ndiyo inenge iri fair. A common issue in the discourse around human rights Pane issue iri common mukutaurirana kunoitwa maererano nezvema-human rights of protecting the law and not about protecting people. chekuti ngatichengetedzei mitemo asi chisiri chekuchengetedza vanhu. We see false liberty makes us want to set a kingdom on earth, Iyo liberty yemanyepo iyi inotiita kuti tide kuseta up humambo hwepasi head of heaven, pachinambo cheumambo hwekudenga. start questioning their rights and their freedoms just like Satan did. Totanga kuquestiona marights aya nemafreedoms sezvakangoitwa naSatani. Only that. Chinongozosara ndechekuti Made the angels also question God's leadership. akaitawo kuti ngirozi dzione mibvunzo pakutungamiriri hwaMwari, Making them believe it was oppressive achivaita kuti vatange kufunga kuti hwaiva neudzvanyiriri and that he will change it. uye kuti iye Lucifer ndiye aizozvichinja zvese izvi. To conclude this first part of this section,
kuvharira section iyi yekutanga. To read COOD 88.1. Toda kuverenga kubva kuna COOD page 88 ndima ya1. Recognize the hand of the Lord in bringing out a people by the second angel's message, free from the power of creeds and placed in a condition where they could search for and accept his truth. This liberty was not a permission to run into anarchy and confusion. It was just as true then that liberty did not mean license, fanatism, or confusion as in the days of the apostles, when it was said to the Galatians, "Brethren, we have been called unto liberty, only use not liberty for an occasion to the flesh, but by love serve one to another." That we will find in Galatians 5 verses 13. Apo tichiona kuti ruoko rwaMwari rwaiveko mukuunza vanhu pasi peshoko rengirozi yechipiri, vakasununguka kubva kune macreeds akanga akaiswa mucondition iyo vaigona kuzonzvera nekutsvaka nekuaccepta chokwadi. Rusununguko urwu rwaisava permission kuti vaite anarchy kana kuti vaunze confusion. Rwaiva rwechokwadi, rwuri rusununguko rusingarevi kuti ilicense yekuti vave nefanaticism kana kuti neconfusion sezvakanga zviri mumazuva emadisciples apo vakaudzi kumaGalatians, to do whatever we want. Takadedzwa kurusununguko, shandisai rusununguko urwu but to love one for another. Kuti mude umwe neumwe. Saka liberty yakagadzirirwa kuti tide umwe neumwe pakati pedu. Ngatinamatei. Lord Jesus, we want to thank you once again for this opportunity. Ishe Jesu, toda kutendai zvakare nemukana uno. Lord, continue teaching your children about true liberty. Ishe, rambai muchidzidzisa vana venyu neliberty yezvokwadi. Help us, Lord, to be that light and the salt in this world of darkness. Tibetserewo Mwari tive chiedza ichi nemunyu munyika ino yerima. To focus. Tive takafokasa. Not to be deceived by Satan. Kwete kunyengerwa nounyengeri hwaSatani. Just like you rejected him, Jesus, in the time of temptation. Seizvo makaramba muna Jesu munguva yematemptations. Us to do the same. Tibetsereiwo tiite zvakafanana. To see that the world has nothing to offer us. Kuona kuti nyika haina you have offered us eternal life. Imi makatipa upenyu husingaperi. Thank you for everything. In Jesus' name I pray. Amen. Tokutendai nezvose muzita raJesu tinonamata. Amen.